Sisimeli regai nditaure pazvakatangira. Ndakadonha musi wa28 last week handiti, saka ndandichitoda ndikahebe padzi ndikagwida ndikadonha. Saka ini ndine inonzi temporal lobe epilepsy yana ndichisafa for all these years, yakatanga pandakaita postnatal depression ndichizvara mwana wangu. You know how it is paunozvara mwana usina any support. Saka from there ndakatanga kusafa mental illness akasiyana siyana. Then last week pandakadonha ndakakuvara gumbo iri ndakamboita accident ndichiri kubotswana muna 2021. Saka ndikamboita fracture pagumbo iroro. Saka gumbo iroro futi ndo rakadoroverera ndikaita tibial digirigidi fracture. Saka mari dzese as I speak sisimeri right now dzaperera kuma x-ray, dzaperera kuma CT scan zvese, because CT scan ndeida kuona kuti kugwina kuchikonzerwa nei. Ndakadzokodzatwa muCT scan muno muZimbabwe ichida kumbooneka kuti chii chiri kumbokonzeresa kuti tigwide, neEEG imbooneka kuti chii chiri kumbokonzeresa kuti ndigwide tidaro. Saka ndaenda kuhospital ndakaona chiremba, then mabooks andakuratidza yaya ndozvakanyorwa nachiremba. Surgery iyo yamuri kuona iyo ndo yataurwa nachiremba kuti iitwe pagumbo rangu, kozi zvezvigumbo iri handisi kutsika, ndiri kurwadziwa every time pandiri kufamba. Apa ndanga ndichimwa tramadol yacho futi inowedzera maseizures, ndinogwina futi nayo. Haidi tramadol haidi munhu ane epilepsy. Kuti nditengesere coxsabin handisi kuikwanisa, handina kana seti randasara naro, mari yese yapera. Apa munoziva zvandanga ndichiita kuti ndiwane mari, nzira dzakashata dzakaora dzandanga ndichiita kukwanisa mari dzese hadzichaiti, zvikumba zvese zvakanyarara, hapana kana munhu achambondibatsira because handina zvandiri kuita. Gumbo randanga ndichishandisa racho kutweka nekuita sei kuti ndipiwe mari online ndo rakuvara. I can't do anything, not kuti ndichiri kufarira izvozvo hazvo, handichazvidewo hangu. The truth if I get out of this alive ndoda kudzokera kubasa, ndoda kunoregister muno mukanso imo muZimbabwe, then I go back to work ndonoshanda hangu zviri legit. Izvi zvangu zvisina basa hangu ina handichazvida. Sisimeri ndadzidza chidzidzo, I'm in so much pain. Saka pamatumira message yenyu ndandichiri muhospital ndichitaura nemapsychologist ndichifanira kunge ndaadhibitwa nhasi, but because hapana medication handina kuadhibitwa. Ndazonge ndiri kumonitwa, pane hama dzauyawo kumba, ndiri kungomonitwa ndiri kumba hangu, but I'm likely to get admitted tomorrow nditange treatment. Brain handisisina sisimeli, maiona scan yangu iyo that's a low grade ningiyo machuma iyo yamaona iyo, that's a low grade ningiyo, handisisina brain sisimeli, muiona iyo scan iri kunyatsoratidza apo. Then gumbo nai zvarakaita apo, saka pada kugadzirwa neosteotomy yesurgery o kuiswa nebresa yacho I cannot even afford kuitenga futi, pana chandiri kumboafoda. Saka nachikumbirawo mundibatsirewo sisimeli nepamunokwanisawo kuti tiwane medication, because psychotherapist munoba mutare hatina psychiatrist. Pane psychotherapist vanyora medication vachiti une yekukontrola pfari idzodzo nekukontrola nigirikidi bipolar, because vanoti inini ndine bipolar disorder yemapanic mania. Saka vaitoti wewe pawakabirwa waifana kutotanga medication because wakatrigwa nekubirwa kwawakaita paya. Saka zvese zvawanga kuti wanga uchitopenga, zvawaita zvese pasocial media taingozviona, wanga kutopenga, ungadai wakatanga medication kudhara. Saka stress yakaramba ichienda kusvika brain yako yatone chemical activity ari abnormal, ndosaka uchigwina zvauri kuita. Saka ndiri kungogwina since last week, but inini kuroiwa chete sisimeli. Munozati paya pandakangotanga kungotukana nevanhu pasocial media sisimeli, paya pandakangotanga kungotukana nevanhu pamedia, just look at my life. Paya pana mwana handi akatanga kurwara, just look at me. Munhu anopinda mumba mangu sisimeli, I can feel presence yemunhu kuba 2 AM. Munhu anouya kunditsikirira iyo zvinhu onai zvakaita maoko angu, let me take a photo and show you. Ndakamarwa maoko, kufuma maoko akamarwa, then pashoulder pangu apa pakaita red. Ndatsikirwa nezibukadzi irororo rakauya
can feel a shadow yemunhu anopinda mubedroom mangu onditsikirira ndakarara kuzipeni. Ndazonetsekana ndazotambura I'm just meno handizivi kutoitawo seiwo. Hamunoziva here mapowerful men of God who can deliver me out of this. Handisi kuda kupenga inini sesimene, handisi kuda kupenga inini. Mental challenge ingaisiyane neni. I want my life back. Ndinodzokera kubasa inini ndiri nesi, handisi imbwa inini kani. Handisi imbwa inini ndiri nesi inini. Ndiani anokwanisa kundidhilivhawo? Ndoda kudhilivhwa. Even ndikapiwa mari yemushonga, but I need deliverance. Ndinoda a strong man of God wamunoziva wechokwadi anokwanisa kundibatsirawo nemaprayers, even vanongoitawo maprayers ekundinamatirawo. I'm so in pain. Life yangu is just going down the drain. Ari kunyanyokuvara nekustressekana nezvinhu. It's my daughter. Unoona kuti mwana uyu ari kutodzikira mumagrades muclass achingona mai vachingogwina, because ndiye ndichingogwina aripo ari kutosenge paakaona the last yekugwina iyo akatambudzika mwana wangu ari kutotadza kuningirikina kuchikoro nenyaya iyoyo. Meno ingazopererwa sesevere. Ndachimbokumbirawo vanhu vakambondibatsirawo nemari yemushonga. Ningirikini pane mishonga iyo nemalisti ese andichaisa apo, mari yemishonga, then yegumbo ndimbobatsirwe gumbo rangu ripore so that I can go back and work. Gumbo rangu rikapora, sanity yangu ikadzoka, I can be okay. Especially kugwina dei kwamira. Ndo zvandangoti nditaurewo. Saka zvandangotumbirawo izvo, ingotumbirai vamwe vanhu vari ngoriwo mugurupu renyu vandibatsirowo. Musanyenyesa henyu panhingirikini paya ndotya kutukwa nevanhu.